12 August 2024 pari kupisa ndadzoka mhuri yeZimbabwe ndine nyaya iri kubvira. So kana uri pauri ipapo ungomika sure wagara wapfekera kana ma-earphones nokuti vanotozviziva vakazokuona uchiteerera paKulian TV vanozoti pamiwe panochowa vanhu saka vanotoziva kuti no uyu akuda kutanga kupanduka. So it's very important kuti ugare walike this video kuitira kuti vaboikane and vanowedzera kurwadziwa. Nyaya iri panapa iri kupisa mhuri yeZimbabwe. Nyaya iri panapa iri kunzi police probe after suspected human remains found at Scott Sakupkanya offices. Pari kunzi pakaonekwa mabhonzo. Chakaitika ndechekuti akanzi aidzurisa muti. Saka paidzurwa muti munhu wechinhikini angade kunodzura muti pakanoti ndobva pabuda mabhonzo. Saka kubva panguva iyoyo pakanzi pabuda mabhonzo iwayo polisi yakabva yatosvika yatozara ipapo. Inenge yada kutoziva kuti mabhonzo aya maona kupi, zvakafamba sei. And this guy is the same guy uya ane nyaya yekuti akabudisa akaspenda mari yakawanda kumabvuku kuti atry kuzowina election, but zvinhu hazvina kuzofamba kune ipapo panga akatarisira, akarakashwa nakufa kutizwe. And then ndo pakazobudikira Cyclone Shabangu. Cyclone Shabangu ndobva yabvisa kufa kutizwe chinyeba kuti tamubvisa nemistake because Cyclone Shabangu yanga iripo pakubvisa vanhu vanga vari loyal still kuna Chamisa, ndo vanhu vaibviswa neCyclone Shabangu mu-CCC pamapositions ese vanga vari. Saka vakabva vangonobvisa munyara dzekufa kutizwe. Vabvisa kufa kutizwe paya ndo pakapanzi kufa kutizwa auda unodzokera kunoisa mapepa futi zvikanzi autoqualify kunge uchiita izvozvo nekuti wakatoregolewa nesame party, but iye wacho nyakuzviita aibuda chiti ndakaita mistake because uyo hatina problem naye. The next thing, hakuna ivo vanhu vachiti kusi vacho hakuna akaenda kunoisa matsamba kusaidi ikoko because they know kuti this guy anonetsa kuti avhotereke, chero achispenda mari yakawanda adiwe nevanhu ikoko. That's him. Hazvina zvinochinjika. Saka ipapo ndo pavakabva vangoita skirira iri kuti akutongopinda uncontested, ndokupinda kwaakaita ave MP and ave MP kudaro. But process yakudonita MP vanhu vakatanga kumbokampena futi ndipo makazonzwa pakazofa uya anonzi Bishop Masaya chinchi nyaya dzakawanda dzakataurika and baizviziva and the guy angangori aingosuspect kunzi obviously ungagoita umwe ani kana kwakuitika zvinhu zvakadai munzi munhu angoita se angonyangariswa nobva angoningirikena. Ndo situation yanga iripo, ndo the guy uya the same guy iye ndiye ari kunzi paofisi pake pazodzurwa muti pakabuda mabhonzo emunhu. Ndo situation iri kuitika. Zviri kuvhundutsa vanhu vakawanda nekuti vanhu vakawanda even kuti kada kutarisa even kwaanobva kwacho vanonyembedzera kumusekerera because kana akuya nezvinhu shuga anowa nezigonyeti reshuga, upfu, mafuta and stuff, votanga kumusekerera kuti vakwanise kumujikira zvinhu zvake because they know kuti mari iyi anenge angoipledgewo kuti aite zvinhu zvenyika nayo. Saka inenge yakutongonzi imari yenyika sezvinotaura kuti mari yese inoshandiswa macampaigns machinchi political vanenge vakapiwa nemapolitical funders or something kwaanenge akabva nayo anenge atozvipira kuti ape nyika. Saka vanhu ndo pavaizobudawo vachinyembedzera kumufarira, no this guy uyu tisu takamuvhotera saka tatouya ticelebrate birthday rake naye tinomutenda nekuti pazvinhu kwaaita and stuff. But mumwoyo make chokwadi anga achizviziva kuti hapana kana anondidavisa vari kungouyawo kungodya zvinhu zvangu, but iye anotozviziva kuti akuti kuntora advantage kuti kune nzara. Saka ndikangoti ndiri kuisa birthday rangu ndobva ndaisa vaimba novachiimba vanhu vanoda entertainment uyai vanoda kudhakwa madhakwa vanhu vanongodawo zvinhu zvemahara because mari vanenge vasina, vanoda hwekupfune chinchi uyai mutore. Hakuna munhu anoramba zvinhu zvekupiwa mahara, ndokuzozadza kwaanoita vanhu akaunganidza pakaground kake. Ndo the same guy iye ari kunzi miti manje wakazongodzuriswa ndobva paonekwa mabhonzo emunhu. Ndo situation iripo. So ndiri kuzoona vanhu vakawanda vari kutaura kuti this guy vari kuti juju kusimbisa musha. Vanhu vari kutaura nyaya iyo vachiti juju kusimbisa musha because you know kuti in Zimbabwe kazhinji kuti munhu azhinji kangoonekwa kunzi ane business riri successful, ane business ane mari yakawanda chinchi unotongonongedzerwa kuti unofanira kunge wakapfura nenzira idzi because vanhu vakatanga kuita mari kudhara muZimbabwe ndo zvizhinji zvainyanyisa kuita. Saka vanobva vangoonekwa kunzi ayo unogona kunge ane juju. Ndo zviri kutaurwa neumwe munhu panapa umwe ari kunzi I think office yavo iri kuMabvuku Cemetery
mumwe wakutaura kuti pamwe ofisi yacho yakaiswa mabhuku symmetry but kuziva kwangu ofisi iri kunzi iri kuAvondale but pane pakungonzwa pamwe panga pane makuwa kudhara I don't know but pari kuda kutobvunzwa pari kunzi and who are they pari kutobvunzwa kuti ndanani Zimbabwe ine problem inonetsera chino one maproblems ari muZimbabwe kuna vanhu vakawanda vekutoti unouya kunonzwa nzi nhenga akazongonyangarika akaenda kupi tisichatombomuone zvakatovharana potongonzi timuona tichamuone kwaakaenda zvinhu zvakaita seizvozvo zvinowanza kuitika futi mumwe ari kuti suspected human remains is not the same as dead bodies. He recently acquired the property and they said human remains were found when the property was under renovations. Zviri pa2 zvinoitika pakuti nyaya yemabudisiro yakuitwa manje yese yakunzi iye akatenga building manje saka pakazongononingirana pari kungosuspectwa kuti chinchi kozi nyaya yese kana yabuda like zvinoitika pavanhu vanonyanyisa kufamba neZANU-PF nyaya information yese ikabuda avadi kuti isvike kuvanhu direct inotanga kufanira kupfura yatanga kupfura nekumapropagandist voidilute so that kana yakusvika muvanhu inosvika iri limited so that munongonzwa alright saka hapana nyaya but zvinenge zvaitaka kudilutwa nepropaganda so that imimi munongoita kuti zviite kakureruka because propaganda hatingaiti propaganda pane pemanyepo inongodiluta zvinhu so zvekuti imimi zvinoreruka kwamuri but imimi munenge makunyazoziva kuti panapa kana muchiziva mutoona kuti panapa tinenge tavharwa panapa ndo zvinenge zvirikuitika so I think ndo comment iri kubvawo pane umwe anenge gononga akabikwa nazo propaganda idzodzo mwari kuti I knew it timu rese remusangano rinorema iri the skeletons in their closet I don't know umwe warutaura kuti vanhu ava vane maskeleton mumaningiri navo inini I don't know handinangu proof nazvo zvekuti vanhu vese vanoningirina vane mari vane maskeleton mumaningiri but according to this person ari kukomena panapa ari kutaura kuti anofungidzira anotoziva kuti vanenge vanazvo zvakakosha kuti vanhu vese kana vachinge vachizikana kuti vanazvo avafumure but anyway it's just a comment munhu anotaura opinion yake munhu ese anobvumidzwa umwe ari kubuda ari kuti the previous occupants may need to help the police with the investigations. Zviri pa2 manje kuti maningiri nacho akaonekwa iye akaitenga rini ende mabhonzo acho anga atonyasosakara here because unoziva kuti kunongonzwa nzavana kwa human green pamwe iye akaitenga 3 years ago apedza kuitenga 3 years ago pamwe mabhonzo akatazotariswa ari kuona kuti kunzi ane 1 year chete ari papo saka anenge ada kunyatsovetwa mabhonzo aonekwa kuti ndarini zvinogona kubatsira futi zvinhu zvakaita seizvozvo but vanga varipo futi vachishanda ipapo vanofanira kuuyawo futi voita se votaura kana kutotiwo ari mabhonzo ekare kare vasingatozivewo zviri pa2 futi umwe ari kuti you will never get an answer to that umwe ari kuti skat vanhu vane zvikuru zvakawanda ava wena umwe ari kuti kuromba vanhu vakawanda like kutaura kudambozviita kuti vanhu vanenge vangofungidzira kuti pashanda mushonga pashanda juju ipapapo umwe ari kuti the fact that Scott paid workmen to uproot the tree means that he never knew what was underneath the tree. The tree was planted as okay. Zviri paviri manje pakuti vanhu vanongirikina anogononga asinganingirikini zviri pa2 yes zviri pa2 atisingaboti atingade kurerera munhu that's why anzi polisi ida kutomboita se yotombonyatsodzika nema-investigations zvakasimba because unogona kumhanya uchiti aiwa saka vatomuda iso iwo mangwana unozonyazonzwa nyaya yanyasogadziriswa yabuda pachena ukanyara zvinhu hazvidi kumhanyirira kuenda kumberi because vanhu ava futi havadi kutrustwa havatembeka makanyatsokatarisa face yavo so ukatarisa no face to face so ungatovachenesa vakomana vacho havanyatsocheneswa saka zviri pa2 kuti polisi yacho ngoti manje polisi uya but kuti iite basa rayo zvakakosha is very important umwe ari kuti you are definitely yours okay umwe ari kuti that's here on earth umwe ari kuti maybe one of the god mafia snitches who knows I don't know vakawanda umwe ari kuti vagara vanochekeresa vanhu vacho you see anomukuona zvikiitika vamwe vosati muZimbabwe kungoonekwa nemari chete it's not like kuti zviri vanotanga kuchenesana so kwakagadzirwa zita kudhara kunzi wewe kana kuti unzi unopisa ndo zvinenge zvitongori that's why uri kuona kuti vanhu vakawanda vari kutaura
vamwe vari kuti face yacho nekaubalance so yeah for sure ukanotarisana face to face that guy une zvinhu zvakawanda zvaunoona ipapo, une zvinhu zvakawanda zvaunotanga kufunga ipapo, even ukanzwa zvinhu zvaanazo ma-achievements ake, mari dzese dzaanadzo, but ukatarisana naye iye chezvo une zvinhu zvaunotanga kufunga utongoona kuti imari zvayo, but ya pane nyaya ipapa. Mwari kuti ini ndiri kuona hangu face yake yekuromba here man kuti ndikubalance kana kuti kuromba I don't know. Amana vanhu zvakutaura Mwari kuti he will punish that operator for revealing company's secret. Finish vakomana Mwari kuti stupid chibebi vakadhakwa iwe vanhu vari kutuka umana. Mwari kuti pane banga kwarakabva. Okay alright zvichaonekwa nyaya yacho chabudiswa yese zvichapera zvongo zvapapi. Mwari kuti asi kufunga kwenyu kubva 1980 ZANU ichingodiwa basi here. Aiwa nesituation iri muZimbabwe iri kurwadza majority kudai anoitevera ndiani kunze kwaminority iri kubenefita. Alright umwe watoningirina handisi iri kudiwa kuti ibve for sure. Mwari kuti ini ndinovhotera pachibhagera ipapo. Mwari kutaura pachibhagera chiro kune mabhonzo ari kubuda umwe haana basa nazvo kozi vanhu vanosiyana vanhu vanotobhilivha izvozvo. Wambozonzwisisa kunzi pamwe pacho vanhu vanoda zvinhu zvinotyisa zvokutotera munhu anotyisa sekunzwisisika sokuti what kind of this character vanoramba vachingoshamisika nemunhu so vanoramba vachitenda dzochona kuti mahora movies vanogara pakona so but in reality takanzi chinhu icho chekubudiswa mutv chekure padhuze anenge achitya but anozongoonerawo kuti ndiri kutya saka zviri patu vanhu pfungwa dzavo dzinosiyana. Mwari kuti ndosaka une andawe yakaboka zvavo ari kuresponda kune munhu angati ndinovhotera pachibhagera pakuzwa zvokunzi ane nhingina yakaboka. I don't know. Mwari kuti bundiro nderei vakomana bundu rinanhingirikine rinasapwanya. Mwari kuti bundu racho chero love pimpu haina kana kudaro. Okay alright. Mwari kuti hanzi maofisi aya akatobva kumatenga izvozvi. Okay mumwe Mwari kuti chipfambi chihure pakashata. Mwari kuti munhu kuita zibundu rakadaro ashayawo chipfambi chezano here chatushura bundiro komana mbavha idzi komana kuti adzangonhonga manhingirikini zvinovanhingirikina komana pakashata waya rinenge riri nhingirikini rinenge richipimbu chete. I don't know. Okay rikatimboona kuti Mwari kuti Mwari kubuda ari kuti wakandibaya nekuseka hangu ini niniwo ndakatarisa face yaScott nditoona kuti haina kumira mumushe. Ndipo paunoona kuti mari ibofu haione kuti ndakuwirira panani hanzi mari ibofu guys. I don't know what do you think about this statement kuti mari ibofu. Hanzi mari inongoenda chero haichuze munhu kana kuti nyingirikini because ukatarise ofushuwa vanhu maguys ane mari vai it's not like kuti unosvika pane maguys ane mari ubvaona vari mahandsome guys aiwa timu rigwera rakashinga rerere unoona akazara nemari but timu riri rinenge riri manhingirine chingodzi ndochema waya ndiri pakuremberwa guys zvakaoma. I don't know. Hanzi mari ibofu amene munopaona use ipapo. Umwe ari kubuda ari kuti ndozvega zvomaona here 9 okay. Mumwe ari kubuda kuti but akapenga manje construction works saka how is he involved? Okay alright. Mwari kuti kuvhura ziso kunge munhu hauna chipoko pakashata. Mwari kuti mutumbi wemunhu anga akachekereswa. Okay Mwari kuti wozi bundu riri pamusoro peziso iro ndereiko arohwa vamwe vanotora zvemuzvezve. Okay Mwari kuti how do you know that muzvezve wezhira muzivi wezhira kuti vari wairi ndiyo mufambi wayo I think wakapfuura nako. Okay vari kutanga kupindura novamwe. Mwari kuti why zvine chekuita nekudeuka kweropa zvichitambira kuvanhu veZANU-PF zvakaoma veduwe. Umwe ari kuda kuti aiwa anga abvunzwe mukomana angona kupindura zvizere ipapo because angona ngachiziva. Ndo situation iripo guys. Ndo zvinhu zviri kufungwawo nevanhu vakawanda vepaZimbabwe. havasi kumuchenesa mukomana pavangonzwa nyaya iyoyo chete kunzi kumaofisi kwake kwazowanika chakati vanhu havasi kutrusta kuti pamwe mukomana haana chekuita nazvo. zviri kuzonzi chinchi pari kunzi vamwe vari kungoti its propaganda nyaya dzekuti dzine dzabikirwa dzisvika dziri lighters. Kana ari kunzi awanika ipapo ngazvibude kuti zvakasvika sei zvinhu izvozvo ikoko ndo nyaya iri kuitika. Saka apo pari kumbonzi mabhonzo acho anenge akamboenda kunotestwa
kuti aonekwa kuti ndiye munhu here. Uzanono panoteswa mabhonzo panoda kuonekwa zvakawanda, ndiye munhu here kana angari munhu, angari mukadzi, angari murume here, pachiramba pachingozongorwa maprocesses kusvika pakutojambirwa panyaya dzekuma-DNA test kusvika atotsvagwa munhu iye. Zvinoona kutozoonekwa kuti ndiani, because vanotanga kuzofamba futi mumarecords. Kuna umwe vanhu kuti anenge akazongonyangarika munzvimbo iyoyo, vanongotanga kutozotsvagwa. Saka uyu ninga akanzi akanyangarika kunzvimbo yakadai so, uyu achimutesta hama dzacho dzinenge dzakaisa kumapolice report mamazibhuku akavhurwa ekudhara hama dzacho dzese dzinongona dzichitestwa pakazongoonekwa kuti ndinhingi akashayikwa matest akati ainge achipfuura nenzira dzakadai. Zvinhu zvakadaro zvinokwanisa kungoitika. But pari kunzi kambani yacho yakamutengesera this migirikini iyoyo iri kunzi yakatobva haichawanike muZimbabwe, yakutowanika kuSouth Africa. Ndo situation iripo guys, ndo nyaya yacho iripo. Amene kuti imimi makada kutarisa nyaya guys, munoiona ose sekutaura kwendambozviita kuti kana uri panapa gara wakalike this video so that vanhu gara vazoziva kuti apa pari kupisa panochohwa munhu, apa miwe.